Zimundo kutora kupisa pisa, machira eva zimundo kutora kupisa pisa, machira eva zimundo kutora kucheka cheka, machira eva zimundo kutora kucheka cheka, ochimbo dzeva kurundo kutora kupisa, chimbo dzeva kurundo kutora kutora chora. Vana vana sana machira veduwe, vana vazvino na machira veduwe, ochimbo dzeva kurundo kutora kuchora chora, machira evadzimu ndo kutora kucheka cheka, machira evadzimu ndo kutora kucheka cheka, machira evadzimu ndo kutora kucheka cheka, ochimbo dzeva kurundo kutora kuchora chora, ochimbo dzeva kurundo kutora kuchora chora. Imimi maitwa seiko nai, imimi maitwa seiko nai, imimi maitwa seiko nai, yui maitwa seiko nai, yui maitwa seiko nai, yo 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 yo. Seiko nai, imimi maitwa seiko nai, imimi maitwa seiko nai, imimi maitwa seiko nai, yo.
Zvakanaka ndochikwata kai Gogo Mbira Mavhu Mbira group tiri kuno ku Stone Ridge nazuno muzomugorera ari mangwanani kudai so muchifamba mineni wenyu mukoma Silvester tapfumane kana kuti Deacon tapfumane tiri pano pa Gogo Mavhu nasu tizoparura damba re mamwe madamba refu avari kuramba vachiwedzera handizvo vari Mumapako ndo damba refu ratauya kuzoparura nhasi uno rikatinzwa kuti aiwa zvakauya seiko tatanga nekambo kamanzwa tichipinda muchirongwa kambo kanonziko tsvimbo dzevakuru Gogo Mavhu tikutambireka makadii ndofara zvavo makadii seko mazuva anga awanda kavateereri vanga vachikubvunza kuti ko vari kupi koko vari kupi ndo zvamava makawanda muchiita here zvandandakawanda tichiita nekuti hakuimba haisi nyore ichokwadi tinotenda zvikuru kwazvo hatibvai tapinda mune chakuitai kuti munyore kambo aka mobva matumidza damba refu iri kuti vari Mumapako ratiri kuloncha nhasi zvakafamba sei tichitanga nekuti vari Mumapako ichokwadi chekuti vari Mumapako ndo kunogara mhepo dzematateguru edu vari mudzininga vari Mumapako vari mumakomo ndo kunogara ikoko kwavanogara nekuti makare kare ndo kwaivigwa madzimambo edu vaivigwa Mumapako vamwe mumatonera vamwe mudzininga saka mhepo dzevakuru vedu ndo kwadziri kana magwenyambira achiridza mbira tinotarisira kuti ndo vanotora hwema hwemhepo idzodzo kuti vakwanise kubuda mukati memapako vaongidza kuti tiri kuchemerei chii chatitambudza chii chatinetsa saka ndo vari Mumapako vari Mumapako rune ruchinzi tateguru vangu vana vatambura muchiona chinhu chinorwadza zvikuru nekuti kana takatarisa vadzimu vedu takatarisa zvemachira evadzimu machira evadzimu ava tiri kuedza kutsanangura kuti vana vanhasi havasina matyira inyaya yekuti nhasi anotengeswa machira kana kuti anotenge ega jira remudzimu yake kureva kuti atenga fuko rekufukidza mhepo dzake kune vari kumhepo ndo vaafukidza harisi remunhu harisi rake asi nderemhepo munongedzo kumatateguru kuti aiwa takufukai kuti isu mugozotifukidzawo muchitivhumbamira muchitichengetedza asi vana vanhasi vakuti vakatenga machira aya vachinofuka midzimu yavo mangwana unoona vaakupisa mangwana unoona vaakucheka-cheka nekutorasa pavanenge vachiteerera kambaka chavari kufanira kudzidza chii panyaya yekugadzirisa zvakarasika dzidziso iripo parwuyo rwedu nderwekuti vana vakange vatenga tsvimbo dzevakuru vasazodzityora kana kupisa kana kurasa nekuti vakuru vavanenge vasumira kuti sekuru ndo tsvimbo yenyu iyo ukava munongedzo wenyu ini muzukuru wenyu vachirega kuzorasa zvetsvimbo ya kana kupisa kana kurasa machira acho zvendizvozvo kuti vasapisa vasarasa nekuti munhu wavanenge vaudza kuti ndakufuka anozogumbuka akanga agumbuka sango ravirima kureva kuti zvinhu zvako hazvichakufambiri zvakanaka taure zvimwe zvisingafambe zvakanaka kuti kuti kambo kave nechirevo kaka ichokwadi chinoitika sekuru ndechekuti kana wanga wakambogara zvakanaka iwe uchichengetedzwa nemidzimu yako ukange wazorasa midzimu yako naiyo inokurasawo kureva kuti upenyu hwako uchange hwaane matambudziko urwere kushaya mabasa kusaroorwa kutongoita munhu ane munyama ane jambwa anongonzi svasva pese pese hausina chiremerera hausina chiremerera chinokupa rukudzo kune vanhu tinopinda dzimwe nziyo panapa tine nziyo dzinokwana kuita 8 hamuzi kupererwa kaime 8 indatadza kuita kana 1 ichokwadi chinoitika sekuru ndechekuti tine takarongedza kurongedza kwagara kuripo munhu anofanira kurongedza kana uchiziva kuti une rwendo gara warongedza tsapo dzako dzekuzofamba uchidya nezvauchazonopfeka waakumberi kuitira kuti usazononetsana nevanhu saka isu takarongedza music yedu kuti tive vanhu vanoziva kwavari kubva nekwavari kuenda nziyo dzedu dzakawandisa zvokuti nguva bedzi ndo yatiri kuti iri kutiitira shoma zvakare nenyaya yecovid taura chokwadi zvimwe zvinhu zviri kubva zvatiomera panyaya dzekuti music yedu tinyatsotambanuka nekusungunuka kuita zvese zvese covid ndo chirwere chatitambudza chakonzeresa kuti tive tinowanda saizvozvi
tozodzoka tichitaura kuti zvaibikwa kupi mustudio kupi uye zvakanga zvakamira sei, asi zvine zvitoda kuti muti introduce kune kamwe kambo kataakurova kechipiri panziyo dzatiri kuparura nhasi ino padamba refu rinonzi vari mumapako. Iye zvino tarova kamwa chete, iye zvino taakuridza kapi? Taakuridza ivo vari mumapako vacho. Pakaipa, regai tinovavhovhonora mumapako imomo. Regai ngaitsve handiti ichokwadi. Ngaitsve anagonya tarika muchiona imi makangotarisa muri kwaikoko here tadzungaira muri mumapako. Aiwaiwa tateguru vangu vana vatatarika muchiona imi makangotarisa muri kwaikoko here tadzungaira muri mumapako. Aiwaiwa vari nyashanu vana vatatarika muchiona imi vakangotarika muri kwaikoko here tadzungaira muri mumapako. Aiwaiwa vari manize vana vadzungaira muchiona imi makangotarika muri kwaikoko here tadzungaira muri mumapako. Aiwaiwa vari nyashanu vana vadzungaira muchiona imi makangotarika muri kwaikoko here tadzungaira muri mumapako. Tarika muchiona imi makangotarisa muri kwaikoko here tadzungaira muri mumapako. Aiwaiwa vari nyashanu vana vatatarika muchiona imi makangotarisa muri kwaikoko here tadzungaira muri mumapako. Aiwaiwa vari manize vana vadzungaira muchiona imi makangotarisa muri kwaikoko here tadzungaira muri mumapako. Aiwaiwa tateguru vangu vana vatatarika muchiona imi makangotarisa muri kwaikoko here tadzungaira muri mumapako. Aiwaiwa tateguru vangu vana vatatarika muchiona imi makangotarisa muri kwaikoko here tadzungaira muri mumapako. Aiwaiwa aiwa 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 aiwa
aiwa aiwa aiwa aiwa aiwa aiwa aiwa aiwa aiwa aiwa aiwa aiwa aiwa aiwa aiwa aiwa aiwa aiwa aiwa aiwa aiwa aiwa aiwa aiwa kambo kari pasi pezwi rangu ndo kambo kanonzi Vari Mumapako kanove ndo title album ambarefura tiri kuparura nhasi uno tiri pano pa Stone Ridge pa Gogo Mavhu nechikwata Gogo Mavhu Mbira group kambo katarova kambo kechipiri pa dambarefu kana kuita idzo sere 8 ndizvo ndagona chokwadi takubvarura machira chero manhamba ya chokwadi tambotaura nezvako kambo akatisati tapinda mukukaridza taura nezvekuti Vari Mumapako zvinorerei iye zvinezvi tinoda kudzokera kunyaya yekuti pamakanga muchirekodha album irori zvakakutorerai nguva yakadini kuti tikona pane nziyo 8 haizi nyore kuti mubude nenziyo dzinokwana kuita 8 izvo zvanga zvakamira sei kustudio ya kustudio kwagara kwakaoma kwagara kwakaoma zvokuti unogona kusvika kuchizviti unokwanisa wazopinda mukati muyakahana kakangorova zvinhu zvese unotomboona kuti system yese yatombodzikira pasi saka zvine zvakuda futi kutanga kuti usatye saka zvakatitorera nguva yakareba kutaura chokwadi ndofunga kustudio takaita 1 week tichienda tichidzoka tichienda tichidzoka tichingodaro tichidzoka zvimwe zvacho zvaizokonzereswawo nemagetsi kuti tasvika ikoko tomirira magetsi aenda ozonzi magetsi aya adzoka chidzoka izvi todzokera pamwe teimba mbiri totadza kupedza magetsi edu aenda todzokazve tichingodaro zvinotoda mwoyo murefu asi zvazvakaoma hazvo ngatitaure tiri mustudio imomo experience yenyu yekunge muri mustudio yasiyana nekubira mbotitaurai musiyano wekustudio inoti tatsata kusvika kustudio zvakamira sei kustudio chinhu chinoitika ndechekuti unenge uri mukamba kako wega mubhokisi imomo saka kamba ikako kanenge kaine zvese mishini yese yekuti iwe ukwanise kunzwikwa neanenge ari kunze uko isusu tatina anonzi oskid hanzi ndamuona mumbonditumirawo kwaari ndinongonzwa nezvake kaoskid chokwadi munhu kwaye chaiche oskid munhu akanaka zvikuru handina chandinoda kushora pavari ndibaba vakarongeka vanogona kushanda nevana vanodzidzisa vanorayiridza vanototaura kuti hongu kuimba muri kugona asi apo panoda kugadziriswa apo panoda kunzwai saka ane mwoyo murefu pabasa rake haana zvake haana ukukutu ane mwoyo murefu anoshanda nemi zvakanaka wedha mutadze kunzwana naimi anokuyananisai kuti zvinhu zvimire zvakanaka nekuti anenge achicha toda kuti basa rifambire mberi sando dzako skid sando dzako ndiniwo ndiri kuuya ikoko asi handisati ndanyora kambo chiri kunditadzisa kunyora inyaya yekuti handisati ndaona nguva yekurara ndikangona nguva yekurara ndikarota ndoyazorekodhawo newe aiwa skid ndibaba vakanaka zviro kwazvo chaizvo haana appointment yekunyepa akanga ati musi wakati ndizvo zvose zvazviri
akanga atisangani musi wakati nenguva dzakati izvozvo ndo zvaanotarisira, haana mheremhere, ane runyararo rwake, anoita zvinhu zvake zvakanaka. Saka kubva paalbhamu redu rekutanga ndiye Wizkid, nerechi2 ndiye Wizkid, hatina kumbotama zvedu. Saka music yenyu yakakwenenzverwa naika? Aiwa, hatina kutama nekuti takaona kuti ndibaba vanokwanisa kufamba nevana zvakanaka. Muri kufamba neshasha? Aiwa, tiri kufamba neshasha, ichokwadi. Hatitaure nezvechikwata. Chikwata chakamira sei? Chine vanhu vangani? Chikwata chedu chine vanhu 18. Ndekuti pane vatambi, pane vamwe vatinoti isusu makapteni vanokondrola kufamba zvakanaka kwemusic yedu, anova munhu asipo zvake vanhu vari kubasa, asi anonzi Chapita. Chapita uyu haapo izvozvi. Tina Shumba zvakare havapo, tina Mhofu, tinotori nevanhu vakati wandei kuvaimbi vedu vechikadzi vese havapo zvavo. Kuna Dhokasi, kuna Rozi, kuna Madhuve, kuna Shumba zvakare. Saka tiri kuona kuna Chihera futi zvakare, asi vanhu ivo vese ava hatinavo pari zvino izvi nekuda kuti vari kumabasa avo. Panapa izvozvi tina Mukanya, tina Wilton, tina Mhofu, tina Nyamasvisva, tina Shumba, tina Wadyegora na Amangwenya. Amangwenya sekuridza hosha izvi uyu anoridza ngoma uyu makamuwana kupi? Ya, anoridza ngoma anonzi Wadyegora. Wadyegora mwana akurira mudare. Akurira mudare. Anobva nepachihota apa. Ndo pamusha pavo, asi akurira mudare. Wadyegora hatibva itapinda munyika mukambo, tiri kurova kapi yezvinezvi? Izvozvi zvitoda kumboridza rwakanzi Madzimambo. Todzoka tichitaura kuti zviri kutaura nezvei, tambokanzwawo, so hatipindei nako vakomana.
maine piko pataitambura mubvunzuko zvakauya zvine zvauya sei kuti munhu azosvika pakubvunza pakuve nemubvunzo chinoitika ndechekuti isusu vana vedu veZimbabwe kana kuti isusu vanhu veZimbabwe tarasa chivanhu chedu zvakanyanya zvekusvika pakutambudzika kunge tichapfeka masaga kugwesha nemabvi kugwesha nemagokora wagwadamazve uchikumbirira kumidzimu yako asi uchinzwa kuti midzimu haisi kumbondidavira kana kutombonzwa kuti varipo here kana kuti vari pai. Izvo zvinotipa mubvunzo wekuti ko zvino tine chatakatadza here, tine zvatiri kutadza here, zvikada takatadza matifuratira. Saka naizvozvo taakutochema kuti ko zvino kuchema kwakadai imi muripi tichitambudzika kudai vana venyu vazukuru venyu. Saka ruchemero kazhinji kacho vanozodaira here kana tavabvunza kuti muripi? Kazhinji kacho ukachema zvako misodzi yako chaizvo zviri zvechokwadi vanodavira nekuti midzimu haina shanje. Midzimu havasi vanhu vanonzi vari kufamba, vanhu vakatomborarama vakafa. Saka iyo yaamhepo yaunenge wakuchema nayo. Saka ine painonzwa kuti magunguriro aya zvambonyanyaita sei, inosvikawo pakucheukawo nekutotitarisawo nekutotinzwawo isu tichibva tadzorowo hunhu nemabasa atinenge tichiitira vadzimu kuti vatifuratire. Vateereri kana muchambotibata tiri kuparura damba refu rinonzi reMumapako renziyo dzinokwana kuita idzo 8 tina mbuya Mavhu panapa vanondiwe munyori wenziyo dziri padamba refu iroriri. Regai zvekare tidzokere kwavari. Vanhu vazhinji vanoti kana vakuda kunoimba especially vari vanhu vechidzimai havawane support yemurume. Kwenyu kwakamira sei? Inini support iripo. Shumba vanenge vachitoripo vachimba. Makatoteerera panziyo idzodzidzi vanenge varipo vachitodudzira. Dzimwe dzenguri tichitori vaviri. Pozongoita vanobheka zvavo. Vanosapota, havana chipomerwa, havana asi vanongotivo pavanenge vasingadawo. Vanoti handidi kumanidzwa nokuti kuimba kunoda munhu akapombonoka. Kunoda munhu wakapombonoka usina zvimwe zvinhu zviri kukuremera. Saka dzimwe dzenguri nekuda kwekumanikidzikawo nemabasa, pamwe pacho vanenge vasipo, pamwe pacho vanenge varipo. Asi kazhinji kacho kana vachinge varipo, aiwa ndisapota mukuru, nokuti kazhinji homwe chaichai ndivo vanosunungura kuti zvifambe zvese izvo zvivane vachitosunungura homwe. Vakaramba nehomwe hazvibudi zvakanaka nekuti tine tisiri kuita. Zvinobatsira zvakadii kuti vanhu chavanoda kuburitsa chibude kana vachiwirirana kana kuti vasingawirirani? Votidzidzisaiwo kuti kutodzidzawo paalbum launch renyu revari Mumapako. Chinoitika ndechekuti mai kana vachinge vakaroorwa mumba vanofanira kudzidza kwatinoti kuhwarara, kudzikama, kuzvityora, kuzvininipisa pazvinhu zvese. Nyangwe dai vachigona, nyangwe dai vaine mabhegi 70 emari, asi vakatouyawo kumba kwevanhu kwavakatosarudza kuti ndokwavachazofira vari, ndokwavachachemberera vari. Saka zvakaoma kuti urase hunhu mumusha mauchachemberera. Zvakangonaka kuti uve mai vanozovawo mbuya, vanozova gogo, vanozochengetedzawo vazukuru vavo. Saka chakanaka chikuru kuchengetedza mutemo nemurayiro yaunonzwa nemurume wako kuti izvo ukajamba apa hatinzwa nani, nekumunzwisisa kuti iye anoda zvipi, ndezvipi zvaasiri kuda. Patiri kunohonyerana apa ndepapi, iwe wodzikira pasi, iye woendawo pamusoro, kuitira kuti mazwi edu asanyanye kunokwesherana. Nekuti akanyanya kunokwesherana, mazwi achiramba achikwesherana, mhetsire yacho ruoko rwakutosimuka ipapo yatombama, chatochibhakira, yatobhutsu. Saka izvozvo zvinoitwa namai vanenge vasiri kuremekedza murume wavo wavakafambira. Saka vakangonzwa kuti izwi iri raakusimuka nababa ava raane ukasha, vanozviisa pasi kuzvininipisa, vodzora hunhu hwavo. Ivo baba vobva vaona kuti munhu wandiri kutaura naye zvaanenge atozvityora zvake, vanozongozvinyararira vega. Saka mumba munongoda kuwirirana kuti especially senguva yekuti kuimba saizvo sekutaura kwamaita kuti uchiimba zvakaoma zvikuru kuti uzonomira kumashowo, wozonomira pamberi pechita chevanhu. Murume dzimwe dzengura anogona kubatwa neshanje, asi kana muchiwirirana makadzidzana anokwanisa kuziva kuti amai ava chakungoimba zvavo zvizhinji havana basa nazvo, nekuti vanenge vachikuziva kuti haunei nezvizhinji
zvese zvakuzoda kuitika zvokuti ukachiviwa wakuenda ikoko mhepo yako ikangonzi yevoi wakutongorerekera ikoko hauchazvitarisi kuti uri mai vemumba here wakabvisirwa pfuma here kwauri kubva ipapo pauri kuimba pa uchizodzokera umba uri kudzokera umba kwaani nemabasa awaratidza chinhu chinokanganisa marriage dzakawanda idzodzo kunyanya kuvanhu vechikadzi nekuti haazozivi kuti ndakaroorwa akuzonotamba mamatambiro asingataridzi unhu kumusha kwaakaroorwa zvinozova zvinoita kuti murume azotora kuti ininizve mukadzi uyu handichadi nekuda kuti kaunhu kaari kundiitira angova munhu wemunhu wese saka zvinoda kushanda uchiziva posheni yako usatorerwa nzvimbo yako nekuda kwemaziso evanhu kana nekuda kwemazwi evanhu asi kuchengetedza chinangwa negwara rawakaita kuti uzova muimbi nekuti chinonzi kuimba kuzadzikisa utumwa hwaunenge wakatumwa nevadzimu vako nemashava ako kuti uzvipire kuvana vezimbabwe vakwanise kudzoreka nekudzoreka vachidzidzawo kusvika vazofananawo newe pazviito nemabasa saka ngativei nemabasa kuvanhukadzi anochivika anoita kuti vana vedu vezimbabwe vakure vachengetedza unhu nemagariro kana tiri vanhu vakaroorwa mukati medzimba taridza kambo kanonziko tsvimbo dzevakuru tikaridza vari mumapako tikaridza madzimambo izvo zvakuridza kapi musha wandakaroorwa hatichataura zvakawanda nezvazvo nokuti mafamba munyaya dzemereji musha wandakaroorwa ngaitwe nokuti takurukura nasasida kutaura sereji toda kurova mhanzi ngaitwe vakomana akagoinambira Mushanda
mwana achema chema kwati amai uya iye ari amai umwana wake ochema wazviziti hapana asina kuyamwaza kuna mai vake saka kungochemerana nekuchemerana kusvika mwadavirwa zvinomuita kuti mwoyo wake ufare koyi muroora anetsekaneko ari kuti amai uya ya chinoitika ndechekuti ukange waroorwa zviya vamunini vanenge vachikugama nekoko bamukuru nekokoko vatete nepapapo vamwene nekokoko tezvara nekokoko saka iwe unopedzisira waenda pakona pekuti hauchaziva kuti saka pano ndakambonyatsogarirani murume wangu wacho pamwe anenge asiri kumbosumudza izwi rekuti ona iwewe zvatiri kunetswa pano uchindichiona uchishungurudzwa kudai mwoyo wangu hausi kufara nazvo kuti andisapotewo pamwe anobva angonyarara zvake unge asiri kutombozviona saka iwe unobva washungurudzika zvokufunga mai vako kwawakabva kuti kuroorwa uku zvakaoma zvino unofunga mai unenge unoimba zvako pamwe uri musango pamwe pasi pemuti pamwe uri kutsvaga uni kuti zvifambe zvakanaka nyangotisuka mapuleti unotoimba kuti konhai mai muripiko ndaifunga kuti zviri nyore kuroorwa ndichishainisa mai uyai kuno muzoona nhamo yandinayo handina kana zororo kugara pasi chaiko handigari uchibva kumunda endai kumunda uchibva kumunda endai kutsime uchibva kutsime endai kuhuni uchibva kuhuni endai munogezisa vana uchibva ipapo maakutombonotimbiswa churu hapana zororo wombotongeswa panapa iwe hauna kukodzera hausiwo mwana wataida kuti uroorwe nemwana wedu wakazongouyawo mwana wedu kuti asinga kuti aroore iwe saka izvozvo iwe unenge wakutanga kutarisa kumashure zvino usikana uchadzokerwa here hauchadzokerwa pamwe vana vacho ndovamedza here havachamedzeki saka kwangewo kutoshupika ndichichezera mai vangu kuti uyai muzondibatsirawo nhamo yandinaye pandakaroorwa saka kamba vakadzi vanofana kukatenga kamba ikakaka chokwadi ndakarwadziwa zvikuru neraramo yatinoita isu vanhukadzi yekushungurudzwa zvekusvika pakuti unoshaya kuziva kuti munhu ari kukushungurudza akatakurwa naini manzi seni iye akatakurwa naini manziwo sezvazviri sezvandakaitiko namai vangu ko nhamo yazouya apa yekudzikisirana yekutorana sevanhu vasiri vanhu vanofamba panyika tese chii nekuti kuroorana haisi mhosva kugarisana ndokukudzana kwatinoita kuti madzinza edu adini akure nekuti kana iwe murume uri wega dzinza rako harikuri nekuti haugoni kuzvara haugoni kutakura naini madzika pamwiri panototakurwa nemukadzi zvino mukadzi wacho auya kuzokudza dzinza rako ndiye wauri kushungurudza apa achikudza dzinza rako inhamo ngani dzaafambira izvozvo zvaakuda vakadzi vane mwoyo murefu saka misha mizhinji izvozvo yaakuparana nokuti vana vazhinji vakuona sekunge uroorano yacho isina kana basa isingakoshi nekuda kukushungurudzika ikoko kutambudzwa saka vana vazhinji vanozongosvika pakuti zviri nandiite vana vangu ndiri kumba kwedu ndichingochengeta mai vangu vachindirerera chero ndichinzi mai nhingi zita rangu radzimwa zvokuzoti mai nhingi vanogara kwanhingi izvozvo vazhinji havachadi mazuva ano nekuti vari kutya kushungurudzwa ikoko kuona kuti kutambudzika kwacho kune kusiri kupera pandabata ndipekuti imi madzimai ndimi mune bhekari rekugadzira vanhu but chimwe chandazozivawo ndechekuti isusu tisine fulawa sazovana kusangana kuti chingwa chibuda chingwa kuti chibuda ichokwadi ndekuti asi zvinoda kuti iwe kana waburisawo fulawa yako wochirega kuzotora kuti fulawa yako yainda mupani isina basa wobva wakoshesa kubva kupani yacho nemoto wacho kuitira kuti chingwa chibve nekuti hachimbozoibvi nekuti wangogadzika kafulawa yako mupani ichatoda munhu anoikanya nekuvesa moto kutsvaga huni kuti chibve nekuisa mafuta nesauti zvinyatsokwanira zvonzi aiwa vakabika chingwa chinonaka vari kuzvinzwa vakadzi thank you so much for watching Fungai Arthur Mvududu Victor Kazembe amai nyasha varipo vari kutoona hanzizvo vamwe vanenge vana vadiki muchikwata umu ndiri kutaura amai nyasha sachikonye tatenda naowen nhamo makadiko asekuru uyo owen ari kutoona ari kudubai anofarirawo zvembira ndichifi vari kuona vari kudubai ngatitaurei zvekunoti vakadzi avafarira kambo akaronza amai huyai vanokawana kupi ya chazvinoita miziki yedu iri kuwanika kuiTunes nekuYouTube kana vanenge vachikwanisa kutenga zvavanokwanisa kutenga kuiTunes nekuYouTube ikoko nekufacebook futi vanokwanisa kutoiwana vachitotenga ndo pairi kunyanya kuwanika asi tinoti isu pamuzinda pairi kubva ndepano pa 14207 Stone Ridge Waterfalls ndo pari kuwanikwa music iwe ndo pairi nekuda kwecovid iyoyi tinoti vanokwanisa kuuya ngavai vachizotenga zvavo pano asi vasingakwanisi kuuya vanokwanisa kuitengera kuiTunes
kuYouTube vakangoti ambuya Mavhu Mbira group vakutotenga music yavo. Apa tatitane daba refu iri rakairira tiri kuparira nhasi vaRumapako ratirane vhidhiyo here kana kuti iri richiri kungobva mupoto? Iri richiri kutongobva mupoto, harisati ratombone mavhidhiyo, titori pakati pekurongedza kuti tikwanise kuzobudisa mavhidhiyo acho. Andini dziyo dzakawanda hatikwanise kudzipedza kai, toda kuti tinzwe kuti kamuka tingarova futi muchidimbu ndekapi, tasara nenziyo mbiri dzatokwanisa kurova muchirongwa chine chanhasi. Saka toda kuti musarudze pambiri pane dzasara kuti torova kapi kacho titsenhure toenda kune kapi yezvinezvi. Sara wega mumba mako. Sara wega mumba mako. Ipapo manje hapane pane nyaya reyaitikupa ana gwenya mbira indicharamba kusara ndega. Asi ndikatimbo ndakatsenurwa tinzi. Dada
kari kamboka tarova parura damba refu rinonzi rova remumapako rine nziyo dzinokwana kuita idzo 8 dzimwe nziyo dzataridza panapa dzinonzi tsvimbo dzevakuru kouyawo madzimambo kouya sara wega ndokamanzwa kari kubva mudariro zvekare ako aivoka tiri kurova nziyo dziri kunakidza zvikuru kwazvo dzakatsikiswa naoskiti dzakanyorwa naambuya Mavhu mati dzinowanika paYouTube paFacebook paYouTunes ko kana vanhu vachida kutaura nemi direct vachida kunatsonzwa nezvemumanzwi vanokuwanai panhamba dzipi? Vanoda kufona vanondibata pa 0773 524 943 0773 524 943 kana kuti 0786 684 744 0786 684 744. Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo. Imimi makasununguka here kuti kana ndine birthday party yangu nemuchato chimuye kuzoridza? Ya ichokwadi. Sure. Ichokwadi. Mazuva ano zviri kungoitirwa mumba. Nekuda kweCovid tinotya kuti tinozokanganisika utano. Alright. Asi tinosvika kana tichinge tadaidzwa. You are available for hire. Aiwa tinofarira chaizvo vanhu vakadaro nokuti tinechida kuti tiratidzewo zvishandwa zvedu zvatinazvo. Kana vachinge vatifarirawo isu tinovaratidzawo kuvafadzawo sezvazviri. Pamavidhio pakamira sei tichaona vidhio here padamba reSlyMedia? Chokwadi mavidhio aripo zvechokwadi ari kugadzirwa. Tichaita kuti vanhu vakwanise kufara nezvawo ari kuenderana nenziyo dzacho kuti vasungunuke kuti vakanzwa music ichirira vobva vakwanisa kuona vidhio yacho kuti vakwanise kugutsikana kuti zvechokwadi zvinhu zvinogona kuitika panyika. Tisatarova kambokeduke kupedzisira imimi zviri mumwoyo menyu zvamuri kuda kutaura nevari kuona iye zvinezvi vanosanganisira ana Owen vari kuDubai ava muri kunzwa kuda kuti kudini natakananga nezvedamba refu rataloncha nhasi vari Mumapako? Tisatarova kambokeduke kupedzisira. Ini chikumbiro changu asi chinhu chekutanga ndechekuti ndoda kutenda zvikuru vana veZimbabwe. Ndinoda kunyanya kuvatendesesa zvikuru vana veZimbabwe vari mukati menyika ino nevari kunze kwenyika vese nesapoti yavanondipa chokwadi chakasimba vana ava vanondifarira vana veZimbabwe ende ndinovada chaizvo nekusingaperi nekuti dai vasipo dai ndisipo. Saka ndinotenda zvikuru nesapoti yavo yavari kuita pazvese zvavangave vari kuteedza nekuona nekufara vachinzwa music iyoyi. Asi ndinoda kuti kana vafunga music reMbira vatenge kuiTunes nekuYouTube nekuFacebook vanokwanisa kutenga vakangoti ambuya Mavhu Mbira group vanenge vatopinda vakukwanisa kutosangana nemusic yedu yese yakazara kubva kualbum repakutanga rachera mutombo tichizopinda paalbum repiri vari Mumapako vanokwanisa kusangana nayo. Album rekutanga rine mavidhio maviri sango remhondo ronachera mutombo. Album iroriri tiri kutarisira kuita mavidhio akati wandei kuitira kuti vanhu vakwanise kutora nguva vachivaraidzwa vachinzwa zvisiri zvekungoti apo nepapo topo tazorora. Saka ndotarisira kuti vana veZimbabwe vachatisapota zvikuru pakutenga music yedu yeMbira. Ndine tarisiro zvakare yekuti mukutenga mbira ikoko hazvigumiri ipapo kuti watenga mbira dzabva kuna mbuya Mavhu Mbira group, asi chiripo ndechekuti kufadza iwe nemudzimu yako chinhu chakanaka zvikuru ndo chinangwa chembira nekuti panoti mbira ndo panoti vanhu ndo panoti Zimbabwe ndo panoti chivanhu chedu. Saka zvakanaka kutenga mbira wochengetedza chivanhu chako uchipota uchiridza zvako uchinzwa kuti musanyanye kurasika. Saka ndinotenda zvikuru. Chimwe chechipiri ndechekuti vana veZimbabwe vakaramba vachisapota mbira dzedu idzodzi ndinodaira kuti nerimwe remakorewo zvikada tinozopedzisira magwinyambira angu ambokwirawo ndege kana Covid ichinge yazorora vambonoonawo kunze kwenyika vachiridzirawo vanhu ndokuti kuridza uku zvipo hazvisi zvekukumbira, kuimba zvipo zvizvakare hazvisi zvekukumbira kana kuti zvekunokwereta. Kana tinyorerei tozoimba aiwa isusu tinokwanisa kuti music iyoyi uroti wenziyo tinoita kurota hapana anotinyorera kungorota takutopinda mukuimba. Ndinoda kunyanya kutenda zvikuru mukoma chapita. Ini ndinovadaidza ndichiti ndicaptain wangu ndicaptain nachiyera mukonde. Ndinoda kunyanya kuvatenda zvikuru chaizvo
nekuti chengetedza, nekuti kurudzira, nekuti simbisa pane zvakaoma, zvakanaka, zvakaoma, zvichirwadza, tisina mari kuenda kustudio. Asi vanhu vakati ngatishinge mbuya, ndo zvazvinoita. Inini sambuya ndinenda jaira kuti nhava yangu iyoyi inofanira kugara ine mari 2 cents dzangu dzandinotoona ndikatsika madomasi evamwe handizorohwi. Zvino ndakaona mari yakuenda yese ichitorwa ichiinda, ndichatoti ndaishumba mari yaenda. Zvikanzi ndo zvinoita kuimba mari inotoenda. Saka izvozvo ndoda kunyanya kutenda zvikuru Captain Chapita naShumba naachihera nemagwinyambira angu vana Mukanya vana Nyamasvisva wadye Gora Musoni, kuti chokwadi ngatirambe takabatana. Kubatana chinhu chinodiwa chakagara chiripo, kuti pasina iwe pasina ini kubatana hapana. Saka tikange takabatana zvinhu zvedu zvinofambira mberi. Uye ushavi haudi chiramwa, unoda kubatira pamwe, vanhu vachivhima vachifara, tsuro dzinomuka. Ndizvo zvinhu zvandoda kukurudzira kugrupu rangu, kuti tirambe takabatana tichiita chinhu chimwe chete kusvikira kwatiri kuenda. Vari pasi vari kutinzwa chatisimudzira. Ndeno mungu wamunorota kuita collab naye. Inakwanza ndanyora hapana kuti ngaite. Wandinorota kuita collab naye nditoki. Toki vibes. Nditoki. Kumutsimu chimufarira toki. Ya munhu akanaka anokurudzira chivanhu, anoremekedza vana mai kana achinga vaona vachichema kwavari kuti Toki iwe mwanangu iwe kunoku zvadai ndoda kuti uise mazwa apa. Toki anoti aiwa ndinosvika maende, anosvika zvechiwadi haaregedzi, anosvika achizadzikisa ipapo. Toki wazvinzwa application yauya pairo rakanzi vari Mumapako. Takazongopotsana bichana asi iye akanga atombouya. Saka takataiswa kustudio yekwati 1 ndokwatakaiswa kuGlenview. Saka takazongopotsana pakuonana nekuda kwenguva yake nekuda kwenguva yedu. Asi takatatowirirana kuti ndo zvatichaita kuti tisangane tive tinoita collab iyoyo. Saka ndinodaira kuti patiri kuteera futi apa tichazadzikisa collab iyoyo. Ari kuzvinzwa Toki. Aiwa tinotenda ari kuzvinzwa nekuti amuteereri wechirongwa chinechi. Ini ndiri mwewe wokutanga wokuridza damba refu yakasonga kamhai kaka. Kana usandikangano. Saka tinokwanisa kuti collab kaseka. Zvichaita vateereri damba refukara tanga tichiparura nhasi uno rinonziko vari Mumapako rinenzivo dzinokwana kuita 8. taridza tsvimbo dzevakuru, pane kamwe katisina kuridza kanonzi mudzimu woye koyasara wega, musha wandakarorwa, mavhaidze, madzimambo, mahororo instrumental nekambo zvekare kanonziko Mapako. Iyezve taakurova kambo kekupedzisira kanove nhumba yemuonekedzano manzwa kanonzi mudzimu woye. Manzwa kunowanikwa mumhanzi uyu ndo zvatanyanya inga pana zvokuti kudzivise kunowanikwa mumhanzi uyu zvisinei kuti muri kupi pasi rese munokwanisa kuwana music iyoyo kwamunenge muri. Damba refu ndirori rave kuwanikwa riripo pari muno muHarare kuno kuStone Ridge, munokwanisa kuuya muchizoritenga zvekare. Address tichainyorawo zvekare ipapa yekuti mugone kuuya muchisona Gogo Mavhu. Iye zvinezvi regai tiroverwe kambo kanonziko vadzimu woye kanove ndo nhumba yemuonekedzano. Ndakamirira Julius Patson indonzi Silvester tafumana ikanzi mukomasi Deacon gaitire ngoma.
reMbira. Listen, Ruth.